kwauri ndewechi20 kwaari Dave ndewechi10. So muri yeZimbabwe, I'm back again nenyaya yemusikana Ritz Maclay Strawberry. Uyo musikana ari kutrenda zvisingaite kubva last week nenyaya yekuti akambotuka iye masingle mother ese achitaura iye achiti aiwa, kana iwewe uchishandisa surname yekwaamai ziva kuti mai vako vaiva side chick. Musikana akambotrenda panguva iyoyoyo akazotosvika iye pakutukwa nenyika yese ichiti aiwa wakanganisa nekuti akanga apinda nemugarden mevanhu. So musikana akazobuda iye akutaura achiti life yandiomera nawo ndakugara kumusha, ndakapedzwa nemukomana anonzi Dave uyo waaidanana naye akamumitisa. So musikana ari kuchema iye achiti mukomana haasi kuchengeta mwana. Then musikana azotaurawo naMiss Vikendi akasvika pakutaura kuti mwana waainaye mwana waDave uyu anova iye mwana wechi10, achireva kuti Dave paakazorara naye anga aine vamwe vana 9 kumashure. Muri yeZimbabwe kune varume vane zviuno. I think uyu anonzi Dave chibaba, cause imagine vana 10 at 26. Munhu areva kuti ane 26 years but ane vana 10. So Ritz ari kuti iye paakarara naDave uyu aisazviziva kuti anga atori nevana kudhara. So akatanga kuzozviziva panguva yaakaenda kunogara kumba kwana Dave uku. So guys, ndakumbokusiya muchiona kavidhiyo kaRitz achitaura iye naMiss Vikendi kuti mwana waainaye mwana wechi10 kuna Dave. kwauri ndewechi20 kwaari Dave ndewechi10. Pane vamwe 3 vakafa. The reason being ndakaenda mumba kwavo kubhaketi nandanzwa kuti pane vamwe vasikana 3 vanga nenhumbu yake. Officially ndakazvinzwa ndane nhumbu vakafa. I was like rega kana kuri vana vakafa vana mai vapenyu zvavo, kana kuri kuti kana ndakazvara mwana akafa rega anofira kupi kumba kwavo. Ndosaka ndakazoenda kubhaketi. uyu ndewechi10 wakabereka kuna Dave wachona. Vapenyu vamwe 9 varipo ende vamwe vanondinbox vachiti ndo unhu hwake vhela atochengete vana. ane makore mangani munhu ane vana 10? 26. Skai waizviziva? Ndasingazvizivi, ndakatozviziva ndane nhumbu kuti ane vana vamwe 9. Nekuti ndandakugara kumba kwavo ndandakunzwawo zvimwe zvinhu. Yeah. So guys, mangozvinzwirawo mega Ritz achitaura ega kuti pakaipa. Guys, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo mafungiro enyu about this guy anonzi Dave uyu kuti ane 26 years but atova nevana 10. Apa anonzi vana vacho haasi kuchengeta. Tisingazozivawo kuti ichokwadi here kana kuti manyepo ari kutaurwa naRitz aya. Asi tongoti ichi chibaba ichi so far ndochikutumiririra kuvarume uyu anonzi Dave uyu. So guys, musakanganwa kufollow our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV, ndokumwe kwatinenge tichisa mamwe ma-updates atiri kusangana nawo muma social media streets.